Nhasi zuva rekutanga kwemwedzi, inonzi new moon pachirungu. Kana iri new moon, tinozviklinza, tinokumbirira. Tinozviklinza nemaherbs, nesalt, nefembo. Kana une matambudziko ari kukunetsa, unoshandisa fembo rehondo. Woshandisa midzi yekuzvigeza nayo. Woshandisa salt kuzviklinza kuti utange mwedzi mutsva wechivanhu wakachena. Tapedza izvozvo, tichashandisa zvemaherbs emanake. Maherbs emanake ndozviya zvamunoziva zvakaita vana cinnamon neimwe midzi yedu yechivanhu yatinofashisa, tonatira, tichikumbirira, toisa zvefembo imomo, tokumbirira kuvadzimu vedu zvatiri kuda mumwedzi mutsva watanga nhasi. Mwedzi wechivanhu nemwedzi yepano panyika iyi zvakasiyana. Saka tichakumbira zvakanaka kuvadzimu vedu tichinatira. Totorazve mvura iyoyo yatanatira, toenda tonogeza nayo tichingoramba tichitaura, tichigeza nemvura iyoyo, tichidana manake. Tichatorazve fembo, togara pasi nefembo, tobatidza makenduru nefembo redu vane mafuko nemafuko avo. Tokumbirira kuti zvatataura paya tozvinyora pasi, tozviisa pabepa, toisa mundiro yevadzimu. Zvatanyora zviya takumbira, tichaisa mundiro imomo, tozodzokazve toshanyira bepa iri patinovhura zvomumwe mwedzi kuona kuti zvatakakumbira zviya zvingani zvakafamba. Totenda zvevadzimu nezvavanenge vatiitira. Tapedza kudaro, tinoklinza zvemudzimba dzedu. Mwedzi mutsva haudi energy yakare, saka tichaklinza dzimba dzedu kuburikidza nemaincense, kuburikidza nemupepo, kuburikidza nemufanichimuka watichapisira mudzimba kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Kana tisingabati matare nemasuva akakosha akadai, ndipo paya pamunozoti chivanhu chakaoma. Chivanhu chinoda kuramba uchishanda nesimba, uchionekwa uchimira pamasuva aikumbirira vakuru vedu.